Mufaro wedu kuva nemi pachirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Muchirongwa chino tinotarisa matambudziko anosanganikwa nawo naamai vari kuchengeta vana vane urema. Nhasi uno pachirongwa Twice a Mother tiri kukuwadzana extension. Uko kune mudzimai anonzi Sarudzai Jamu ane makore 48 nevana 4. Pavana 4 dangwe rake Fari ndiye ane urema. Mai Fari, pamakatumidza Fari zita rekuta Fari, maiziva zvindo mafaniro anoitera tikungomuona achiita kana andamboziva sina kazongoona kuti aiwa kukupa zita rake sezvaari aiwa anofara ari kungoita zvinotara zita rake chaizvo zvekufara. Makaziva sei kuti Fari ane dambudziko? Makazviona muchibva kumusununguka here kana kuti zvinhu zvamakatozoona mambodzoka kumba nemwana? Yeah, in fact Fari ndakamusununguka zvakanaka kuMufakuse clinic. Tikatomupiwa zvakanaka, hapana chakambonzi mwana ane dambudziko. But tasvika kumba ndipo ndakaita almost 4 years handina kuona dambudziko. But ndakazotanga kuona kuti mwana wangu ari kunonoka kuita zvinhu zvese, kufamba, kutaura, zvaingoita zvasiri normal zvinoita vamwe vana. Tinoita sari mwana wangu akazvarwa nenguva yake chaifanira kukambaira Fari akanonoka. Zvese akanonoka. Saka ndakazongoti mumwe musi takagara kumba akaita nge mafits like akangogwina. Ndobva atombonzi ashaya. Mai vangu ndo vakati mwana anenge ashaya ndobva tozodedza mumunhu. But vakazoti ngatimhanye naye kupi kuclinic. Tiri munzira kuenda kuclinic. Fari akabva chema akaita sei akatoputirwa. Avana mama vachipota aita sei ashaya bosi pakafita rimi rwake rwasumuka mudenga. Ndobva apindudza maziso. Tichinosvika kuclinic panga chema anga anomawo. Nkona manje manesi ndobva ngomutesa akati kuti mende kwa hospital iyi mwana tumutesa so hapana dambudziko dzokai naye futi kupi kumba. Ndobva ngombaya ndofunga ngopfa pamwe temperature inenge ita se yakwira pamwe anga achida kuita fever kana tanga achida urwaro zvake. Patatogara mufunge ndakatozogara takazoti ipapo ndaigara kumarimba. Ndobva ndazotama ndichiya kuwadzana ndakaona mwana wangu zviri kuramba Fari asi kusumuka kuti anyatsoita zvinoita vamwe vana. Ndadaro manje ndakazodiscover kuti baba womwana inini mwana wangu ari kupota achiti akagara anogwina. Saka ndakwenda kupi kuhospital. Ndopa ndakatanga kufamba naFari kuhospital. Ndakaita almost 2 years pasina chiri kuonekwa. Uku mwana ari kuita sei ari kukura. Ndakarifewo Parire Nyatwa kuHare Hospital Vikatanga. kuHare Hospital ndakagara chipo chekuti 6 months vachiita matest. Akaadmitwa anga akungorwara. Ndobva vazoti chirwere tikuchishaya vatora mablood test zvese malamba punch zvikanzi ipapo vanga vasati vatora manje inonzi CT scan. Ndobva zvazoti akukutransfera ikunonzi kuParire Nyatwa. Pandendiswa kuti kuParire Nyatwa kuward A kwevana. Ndakanogara futi ndakanodhonza mudikani. Ndakagara almost 56 months kulosa 1 year. Fari asati abatwa chirwere avasati vadiscover kuti chii. Saka ndakatanga kuita on off but ipapo sapa ndanda kungorowa admission manje. Kuadmission kwacho kumba anchakuziva. Ngiona manje pakatangira challenge. Matochinja address. Life yatochinja. Kuwadzana kwandanga nchigara nenyaya kuti ndaiti ndikamusiya ini ndadzoka kumba. Iye ari kuhospital Parire Nyatwa. Ndakasvika ndabuditsirwa zvinhu. Pamba pataigara. Vakakanda panzi. Rent ndikubhadhara. Chii zvikanzi hamusi kuita duty. Kuwadzana ndime duty. Chero uchibhadhara nguva iyoyo zvaishandiswa duty. Ende vanga vainonoka kuti zvekubhadhara mari vakazenge vakuita kuti unobhadhara mari patime iyoyo. Vakandiburutsira zvinhu panzi ndaipinda Faith Ministries Church. Ndiri kudzokera kumba ndiri kuona kwaitofuna seweather yakaita seyanhasi. Ndiri kuona zvinhu zvangu zvese zvakaitwa mama chii zvikanzi aiwa ndazera newe. Usandijairire. Ndio maweather vakanditaurira. Ndikachiziva kuti mune mwana zvese vanotozviziva. Ndikati mama ndikufamba naFari zvikanzi aiwa nimba yangu ndakaivaka ndega pana pamwe maloji ari kukomplaina duty. Ndikati sorry henyu mama. Instead ndipinde murumba ndaigara ndakapfurira. Ndipo ndakatanga kunochema mutoilet. Ndakanzwa mukati kuti zvinhu zvatosiyana. Ndakanonga hembe dzangu. Ndipo ndanoripota kuchechi zvikanzi aiwa musarwadzwe mai Fari pane pamba panotose pari kutodiwapo vanhu. Ndipo matamira takaita pamba apo. Toende edu pamwe. Taenda pamwe ndakanogara nchienda kuhospital. Chengeta zvinhu zvangu chienda kuhospital. Baba vacho manje kubasa akuchasenzeka zvakaita sei kuti zvakanaka. Vanobva kubasa voya zondoona kuhospital voya kumba. Vanobva kubasa voya kuhospital. Vanhu vakatanga vachiuya ndiri kunyepa hama kuhospital.
but vakaita fed up. Ndingangoti vanhu vakakwanisa kuuya papo handinyepa andakuona hama dzangu dzandaitarisira ndinadzo, kumurume wangu ndinadzo, asi handa kudzitarisira vana vana kuuya. Ndiri kutaura kuti hama dzaiuya idzi vakatanga vari vekuchechi namai vangu vekubereka inini, kusati kwemurume wangu ndibaba, kuti mai vakashayika. Vamwe vese vaiveko asi havana kuita sezvavo kuuya. Takatanga ngojairira nemurume wangu kuti tingori tu kupedzisira pepe haticha dzimwe nguva hatiuya kumba zvachose. But nguva iyoyo Farari Hospital matest chete tsono dzega dzega all over mwiri wake wese. Andinongoziva kana mwana akurwara manje akatanga kupera nekubayiwa netsono. Madhokota angada kuti vaite fainda kuti chii chikunetsa mwana. Saka Farari akatanga kusunza rurimi rwakanga kugara mudenga. Farari hachadyi. Ndaikwanisa kufidha nditi but achakwanisi nerurimi rwake rwanga kunetsa kubva uko. Chirwere chisachete asati adiagnosed. Masake akugara amuvi akangoti tuzi kubwera kwake kushoma. Instead kuti mwana recover akatanga kuita worse. One day kana doctor tichambomutore nzi lamba panja ndobatorwa pamusana. Kubuda kuhospital kuchabudika. Pese pandiri kutaura pegora. One day ndakavati ndaneta. Wambenda kumba. Tare tiri 3 handisvikangano nomwenzi maitari. Ndimaitari ndakasvika kuti ini doctor torei mwana. Nguva yacho iyoyo. Ini ndakashingirira nemwana kuti muri zvasikare kuti ndandiri ndege tantakawanda. Ndazobuda hangu uyu ndaimbomusiya. Hospital ndaimsiya Fari. Rimwe zuva ndakauya kunoku. Ndopa ndakati rega ndinotora ndipe mwana ndigamuchire mwana zvaari. Ende ndichidzokera kuhospital doctor achitaura nzi pauya mamadoctors abva kuna na Ghana nekupe kuKenya. Vaifambawo nemastudents avo vachisangana papo zvegroup of hospitals zvekuti vachidzidzisana namastudents. Pakabuda Dr. Hwana akati mwana akambotorwa here inonzi CT scan. Na Dr. Chinogure handivakangani vanga varipo. Na Dr. Makarau. Tikanzi good. Ipapo ndipo tanga tavarairwa. Ende yakabva yatotwa emergency kuti tingaende ku CT scan. Kuna Jose achina manuko ndokandakanda. Takatobuda pahospital titoende. Ndobva taenda ndatapiwa tsamba vanonzi medical chambers nguva iyoyo. Ndobva ndatomhanya. Ndobva atorwa CT scan. Tichingobzoka ikoko kusvanzi maiwe. Mwana uyu akapindwa nemvura pakatama fits. Mvura yakanopinda pai mubrain. Ndobva aita macavities, cavities idya brain. Achidyiwa brain tissue. Saka time yadyiwa brain tissue mamuscles aipera achidyiwa yaita makomba ndichete macavities inogara. Saka anga kuti makomba apo poita brain, apo poita makomba apo poita brain. Mvura yogara mumanje aicha circular. Saka ndio ngai kudya manje chi brain tissue. Mushure menguva yakareba dambudziko riri pana Fari rakazowanikwa. Chii chavakazoita kubatsira mwana? Vamwe ngadakakasikirwawo aigona kuzofamba. Saka nekuda kwaizvozvo manje vakabva vangomuita takavhendera theatre akatoitwa emergency operation. Ndobva vatobhukirwa mangwana acho tatunopinda kutheatre. Ndobva atoniswa inonzi VP shunt. Ane shunt anomuvhura musoro weitoinseta ngirikini shunt tube yekudhena mvura iyi. But handinoziva kuti shunt yacho vanotoita zvokuti vakavhura musoro inodzika nemiri inosvika kupi kupasi uku. Saka ipapo manje semachiremba akandibatsira handikunyepa kuti ave zvaari nhasi. Ndiwo madhokota akandibatsira naMwari. Akatooparetwa tona mangwana achona ndobva takutoenda mamawadzi kuti ndabviswa kwataingogara uku takuri kutimirira kuti vaobserve kuti ari sei kuti operation yakaita successful. So vada kuna maronda ekuti apore. Saka machallenges anozouya ipapo manje topane nyaya mari hama hapana anoda. Ipapo ndipo dzemari hatina kukwanisa kuwana kana ani yokuti kama hongu vamwe vanenge vasina asi takawana kutambira kure kwehama, kutambira kure kweshamwari zvokuti unongozoona kuti ukuru hwaMwari ndo unenge wasingopindira ipapo kuti kana angangori wako ndiramba ari wako. Mari manje mwana chikafu chaanofanira kudya ipapo. Nekuti nguva iyoyo inonzi inobloka kangombowo chimwe chikafu chiya kana kungobata zvinhu zvavo zvoda hygiene smart yekuti zvinhu zvake zvese zvinofanira kuibva chikafu. Saka kangoita zvangoita ngezvangonopenda vanorutsa vana vehydrocafe. Kurutsa kwavo kwakasiyana kwedu vanoblowa zvichienda kure. Ende nguva iyoyo dhokota angatonzoti ekuopareta taopareta but doesn't mean kuti kumba kana maenda zvatopera. Anogona kuita maconvulsions. Amaenda akatambura and
akatanga kuita maconvulsions. Saka vanotokudza kuti once angodaro kudzoka kuparinyatwa kurisasi wodzoka vonoita paoxygen kuti anofana kukwanisa kuwana oxygen nguva. Ipapo ndo pakazoita futi challenge yangu ini amai. Baba kava kuenda akakubasa kunotsvagira mwana kuti adye zvese vari kuenda kubasa. But inini mai ndanda kuti andipedze 2 months kana kuti 2 weeks Fara anta maconvulsions. Anongouya ayo maconvulsions whether ndi 1 am kana kuti 1 pm dzemasikati asina nguva pazvangoitira. Saka ndakafesa machallenges ekuti ndaingomhanya asina kwandichafamba ka asina kundotemba kuti ndaona kuti ndomusiya manje ndaimbotengesa kutengesa kwe kwakabva kwamira ndaenda kunohodha Botswana ndine tebhuru kuti nditengese kumbari. Fari akuda munhu kugara naye pamba permanent kwete zvekuti temporary womboenda uchinchadzoka nekuti ngobuda Fara atoita maconvulsions ada kwanisa kuchipatarisa atina mota nguva iyoyo. Ndaitomirira ambulance iri kuno kuextension yanga isikasvike panapa yaigumira papolisi apo kwamabva kumacobox youya yonditorera futi panapa ndekumacobox distance iri kure kuti unokerewo maneighbors nguva iyoyo zvakuda ane moyo. Mumwe aigona kudza kuti baba vadhakwa avasikwanisa kuti vakutore kuna mota. Vamwe vacho voti mari yacho yamaida kuendesa kuchipatara ishoma. Saka ipapo ndakatambudzika zvangu ndokuzosvika pekuti takazorifiwa kunzi kuCRU Children Rehabilitation Unit iri paHarare Hospital for my exercises. Takupota chibereka mwana wangu. Fara ari kukura kahazo nyiri body yake yaikura kubereka ande kumakombi wheelchair nemakombi avasikuida. Vanokudza kuti kana muchisa pamberi apa muri kuvhara pamberi papa penopindura for saka tikuda $2 yekuti mubhadhara muchienda zvakudhipenda nane tsitsi but dzimwe nguva tinoona kuti anongokupfuura murunyararo. Ameno zvatiriwo vanhu vatema dzimwe nguva unokikirisa wheelchair uku mwana kumusana uda kuitira kuti zvipinde apo neapo vamwe vaibatsira simu mwana kuti ngokutarisa ende hapasi pese panotarisa futi kubatsirwa nemumwe munhu. Saka saamai manje ndopandakatanga kusangana nematambudziko asi ndakashingirira ndaenda nemwana wangu ndaida kuti akaramba aita maexercise aome mutezo anenge achiita akasimba. Tabva kuCRU ndanga ndakuneta nekumubereka akukura chest yakundirwadza. Takabva request kuti anchikumbira kuti tikaita maexercise edu pa 4 pakuwadzana takaisirwa imba iri papo so yevana vanorarama neurema. Takapota kuti ndakuitawo padhuze but nekuti aikura still ndakazoita pamiri futi pemukomana H2 because vafamily vakuti ita kuitira kuti uyu akakura uyu anoona uyu ndakuti ndine pamiri ndina Fari. Hapana pakutsvaga futi kana vasikana vebasa. Mumwe ari kutya Fari akangogwina achamudi iwe ungatombomuudza koya kumwe anosema hana kuzvijairawo avasi vese vanogamuchira kugeza tsvina kumugezesa iye nokuti nguva yaibuda marute vanobuda marute kavana. Saka zvese zvozvo ndakasangana nazvo. Koya panonyanyondirwadza pekuti varume vanozojaira zvavo izvi zvega ndizvitaurire kune mamadha sese avasi vese mudikani varume vanozogamuchira. Handizivi kuti hama here kana kuti ishamwari here vanozosvika time yekuudzwa kunzi iwe unoneta. Ndakaona inini murume wangu akandibatsira pesa apa pasi akazoita time yekuti handizivi kuti akafunga zvinhu zvinondirwadza rega ndizvitaure. Ndakasvika time yekuti murume anga ndasamuwana inini murume akungoenda nenyika nemagirlfriends. Umwe musi ndiri kubva kuhospital nemwana ndakasvika panapa ndingonzwa murume unyazi kuwanika pakatokiwa ndobva ndazongoonawo ndega kuti panapa pane zvikutoitika but hapanozoperapo svondo week ndakaingwa nevanhu vari mukombi 15 usiku vakandirova panapa vakatitora vachiti murume unyadana nemukadzi wangu. Zvinhu zvakatoitika munomu muextension ende mai vacho varimo munomu. Vakandirwadzisa to the point yekuti nanhasi kuti ndizvikanganwe ndiri munhu ndoregerera but vakandikanganisa kuti indidasiri ndadana nemurume wavo nemukadzi wavo. Instead vakauya ivo panapa vakandiharasa nemwana wangu vachitariswa kuti mwana uyo ari kurwara. Hanzi vakatomboya masikati here mumwe musikana wangu achitaura but inini handakuvaona nguva yebhozi ndandisipo. Ndazouya vakauya ndikati ko vanga vadi kuti titaurirane vanhu vasingaoni pamba pakazara vanhu vakandinyadzisa vakatitora usiku iwoyo. Uyu handichazivi kuti asara nani kababa vari kurohwa indiri kuda kuedza kuti murume wangu asaurayiwe. Vakanotisa pasango panonzi paHolland apo nguva iyoyo pari pasango Blair Road
vakatibvunyaidza ipapo ini ndaivepo asi ndadanana nemukadzi wavo vapedza havana kurambana vanhu vavariko but ndikati mai yacho naimdikani waindiona ndichipfuura pamazvose newheelchair uchitondiziva ndini wakaitirei unakunzwa utsitsinga unoenda kuchechi 1 instead mukadzi yakatoganza ndikatomborovana naye tikarwa but inini ndaikasungwa ndichitorwa nemapurisa zvakandirwadza nekuti zvese zvaitika ndanda kushaya mari Fari anoda madhaipa Fari anga kuda chikafu hachachiwani ndipo ndakati ndisumuke kwakushingira kuti ndoramba chinotsimbira kutsvaga vasikana kuti ndirere mwana wangu ndirere vana vangu ndakatanga kubika masocks munazaiwaita yaya echikore vana ndakatanga kumabika netanganda masamba kuti aite beshi because pachikoro pedu panotorwa beshi paprimary mamai vanditipota nditengesa maifari ipapo ndakabatikana ndakatengesa ndipo ndakadzidza kutengesa ipapo murume akandidadira zvekuti achiti ndazvijaira zvemwana angasina basa nazvo. Ana amai vanochengeta vana vane urema vanosangana nematambudziko akawandisa. Mai Fari ndezvipi zvekuti vanoti vakayamurika nazvo zvinokwanisa kurerutsa mutoro wavo? Ini ndaingofunga kuti semunhu ndoda kutengesa nditsvage mari yangu kuti ndirere Fari. Tikawana zvokuti tiite sekuti kuhodha ndichitengesa asi nekuda kwokuti ndinoona kuti kuti ndibve pana Fari ndichienda kuenda kure zvichakwanisika nekuti munhu wechikadzi ada kubatsira kuenda kutoileti nekugeza even kubikirwa ikoko nyange zvangu ndineyo musikana wandinombounge ndiye achindibatsira ano time yekuendawo ende mari yadzi mungu ndinoishaya kumupa saka ndikakwanisa kana kutengesa huku ndiri pamba pangu izvezvi ndichifunga kuti pamwe ndogona kutotsvaga kuti ndione zvekutengesa like magroceries ndiri pamba kuti munhu tangoya kana kawana at the end of the day ndawana $5 ndawana something chinoita kuti ndibate inise mudzimai because kungogara mumba kunorwadza ndo zvandingadi kuti vatibatsire kungoti tiwane zvokuita semadzimai evana vanorarama neurema tinosangana nematambudziko kuti toda kuti tobasa ndotoda kuenda kubasa ndaitoshuwa kuti dai ndichobuda ndichidzoka but nekuda kuti tinongogamuchira ndo zvatakapiwa saka but ndiri pandiri papo kandiwane something chokuita kuti ndione cheuviri. She's 28 years nezvifare. Matara nyekuti angada kugezeswa. Ndezvipi zvimwe zvezvinhu zvokuti munoti munozaka ane 28 years asi ndichiri kumuitira izvi. Fari ndichiri kumugezesa uye vana vanoenda kunguva vasikanaka. Saka madhaipers tenchi adawo koya kusumudzwa wheelchair nezvandina yakafa. Zvimukationa iri panze apa tangoichengeta. Fari ane time yekuti ari kuremerwa fune bhodhi yake pakukambaira aisi gwesha achibuda hake panze but nekuti akuremerwa izvi ari kuchema nemaoko nemakumbo akuti mazvindwadza zvoti munomba ndofunga izvi zvatone chiko 2 years ari mumba zvake takagara chitanda redu ndomumisa panze apo kupongoti newheelchair yakagara but wheelchair haipana kwaichaenda kuchechi hachaendi nenyaya yekuti wheelchair hachaiti sekuti akagara pawheelchair paya tikafamba neakafa ngiri ndatishandiye yakubaya mukati umu saka inoba inge chibaya blood saka urwere hwacho unobva wakwira saka tigere hedu mumba hapana chekuda ndotomutandadza anenge achitofara namai ake vanavo ndaimbokati anokwanisa kusona but nenyaya yekuti anenge achishivha ndikambofa ndimutengere mushini kuti pamwe anenge achiita kusona akadaiba ndakaona kuti hana balance Fari ipapo anogara akaita kutsigira nguva zhinji akagara pasofa nekuda kweshandi yai unonzwa ndakuda kudzika inenge chibaya nguva zhinji yake ezvinezvi ari kurara makumbo ari kurwadza sometimes ndotorara naye mubedroom nababa wake tomiso pasi hatina zvatokwanisa kuti anenge usiku ese chandakadiscover pana Fari haasi kurara saka ndizive kuti ndaiti ndoda kudzokera naye kuzvipatara but kuzvipatara zvakaita sezvi havakwanisi kumubatsira anobatsirwa naNyuro Surgeon chete yeti maNyuro anodhura handisisina mari yacho saka ndikaitoenda naye pakliniki vanogona kuti tokurifai kuparire nyatwa hongu ndikarifaiwa parire nyatwa but ndikuda Nyuro anokwanisa kuziva zvirwere zvavanodiagnosa zvirwere zvavo izvi kuda kuda masikani zvese kuti hatasi kuti chii chakunetsa zvichireva kuti muri kuti imimi mungabatsirike zvakanyanya kana pakakwanisa kuti Fari akwanise kuonekwa izvo zvakupota achienda kumareview achinoonekwawo saka zvese zvandina mari yacho nekuti kunokwesa havamukwanisi kumuona. Semunhu anosekerera munoswera muchitei anotamba mumanzere ane vaanofarira kuti akavanzwa vachiimba taka kutamba Fari anoda music manje ende anoimba mufunge
ende anoimba pachake gospel yo anoida. Saka ndinotogadzira maflash angu matatu kana ndaona kuti ndabuda ndaenda kutown ndinoona kuti chingamufadza ichi ndakaona kuti music kusuka anotosuka zvake patakadzoka anotosvika ndotoisa totenga ngoti speaker twake tudiki katangoona kuti ari panze apa toisa nguva zhinji yake aiwa music anoida. Saka dzimwe nguva zvinhu zvekuti anokwanisa kuita nemaoko munhu kumuitisa aiwa kusuka kwamuri kutaura ikoko anokwanisa kuti mukatomuti muchisukwa apa iye ari pasaidi anokwanisa ndakatopwanya singi kuti ienderane nelevel yake anosuka ndakaona kuti musikana ko ndikafa kana kuti anoda kuchengetwa nomwe munhu ngamudewo achizvita nokuti kana paugeza ndinonodira mvura ndichiziva zvangu kuti andinotanga nokumugeza nditi ndinongomupa ndoti pari geza apa ndinozoenda samai nondoziva kuti pane pasingazokwanisi asi kutopinda chaikwa ndonditi ndisirewo mvura komana ndisirewo mvura asi kana ndada kugeza time yangu yakwana kutsvaira ndinotoisa mvura iye chikorobo ndotomupa ndoti ava mwatsvaira iwe chikoroba anotokoroba kubuda kutobuda achitoita nervous achidzokera achikoroba nekuwacha tinoita time kuti tinoisa mvura yedu toti takuwacha time kuwacha otogwesha ouya towacha isusu tosukurudza zvinotochena zvokuti isusu tonanikawo. Mambotaura nyaya yekuchechi mukati mazuva ano atichaendi mazuva amaienda iyayo anga akagamuchirika here uye tinoziva kuti dzimwe nguva pane pekuti yendi kuenda kuchechi asi dzimwe nguva vanhu vacho varimo imomo dzimwe nguva zomboti pane pekuti dzimwe nguva mashoko anotaurwa nevanhu kuchechi ndinoenda ende kana patime chataenda zvokuti akatogamuchirwa ini ndinopinda Salvation Army saka tinotoenda ende vanhu ikoko vanomugamuchira zvakanyanya zvoti vakatonetseka vasi vaona asitawira kuti kona munhu waMwari hatichakuoni uchabudikira saka pane pekuti hapasi pese panofamba chikotakura matambudziko auchitaura kuti vamwe vese vanawo une vaunotaurira kana zvakaita sana maimufundisi une vamwewo but wozongona kuti vamwe vanokubvunza pamukukuda but nenyaya yekuti chinoita kuti ndisaende zvinezvi ndiyo wheelchair munhu kuti zvandambotaura neshandi yapfupi saka kana chirati yapfupi zvikuru kuti Fara fanozogara kupi kuti kuchipatara unondikwanzi vari kumisa imwe here vachamita sei here saka nekuda kwokuti handina mari yacho kana ike kuti ndisimuke pano kuti tatanga kuenda kuchipatara handina saka ndakangofunga kuti arega ndigara hangu pai mumba mangu ende shanti yake iri kurasa mvura unogona muna atotake saka mazokutanga vana vepano vamwe vasirajara kana mafriends Fara anenge arasa mvura but wozonota idambidziko rani rake saka nguva zhinji hangu ndiri mumba naye sekungoti hapana zvandingaiti zvichira kuti pane vamwe vana vaimbouya vaitombouya zvinezvi vachauya zvino haabvunzi here kuti ko zvandingori ndega vanhu vaimbouya vai vamwe vake nokuti handati she's 28 now vamwe vakaroorwa you see now saka Fari munhu kuti anoziva kuti uyu ndaitamba naye aiva neshamwari yakainzi Yuda panext up Yuda akangoita mwana bhazi nhasi Fari ndakuvhakachira ndakugara kupi kuGrenary saka ndaizokupa mwana unozoti akafara kana kumutorwa akanetseka but akazondibvunza ake zvikanzi kwenini mama ati muneona futi kwenini mama zvichaita sesaka ndakadai saka ndozvezvinozochera ukada kufara handisi kuti hangu asi nekuti tiri vanhu zvinouya vamwe vakagraduata nokuti unandobvunza kuti shamwari yangu yei yakuenda kubasa anobvunza iye akamboenda kuchikoro akamboenda kuSt Giles Fara akaenda kuSt Giles akagumira grade 4 chikonzero chakati tisiye ndizvo zvikoro zvinhu zvamuchataura izvi papo panoti tibayei nekuti vainenge vachiti munoenda kwamune marikomendwa inini nguva iyoyo ndaimbokwanisa vana mensa kuSt Giles handiti pane unasakwanise pane kuchikuruvimbo ndofunga kunoendwa but ndinoona kuti Fara hakusiko kuchikoro kwandingati aigona kuenda Fara aitodo maspecial schools kwavanoonekwawo kwavo kuchikoro ikoko handambokuona ndinyepa ndikatombota pressure ndikanetsa ndega mazuva zvandirwadza kuti mwana wangu osira futi chikoro panzira ndakanonetsa ndichingati towana rubatsiro pachikoro chiri padhuze nekuti vanomupinza muspecial classes zvikanzi manje nekuda kwekuti ane wheelchair vamwe vana vanotanga kumutambisa wozokuvara nekuti panapa panenge pasi recommended naye mukiona nguva yedu ine jerasi yabva yapera nhasi uno pachirongwa Twice a Mother tanga tina mai Fari ngatisanganei zvakare svondo rinouya.